Blecha, ona kama shikuta mimi shamwari. Uyaoneka, yakuna kukayo. Yaoneka. Yakuna kwa Blecha. Mawanika yakuna kuyo. From the spirit of Africa, from the waters of Zambezi, this is Zambezi Studios. Kupunyuka mudzungairi topera takato vavava kusaziva chamedza vapenyu nyoka huru sango rinomedza. Blecha. Go Blecha, my dad said Blecha. Go Blecha. Afaga. Go muna afaga. You mawana. Mawani ba. Sasha, ngakuzolora mwa. Sasa kwenda kwende. Blecha. Iyo mawani ka Nashi afa futhi. Iyo mawani. Naneta. Ana. Kusasha, ona kayo. Chiri kuitika, ona Nashi afa kubva futhi apo afa manje shamwari. Nashi atofa ndikukudza, ona mafriends angu isa kupera. Chiri kuitika musango renyu rine. Iyo ndio watiunza kuno kukani. Ona iwa ndio unofana kutora zvese iwe. Ona shamwari. Ayo, ona mafriends angu ari kupera. Saunete sei? Ndo machamba nani? Murani mase muno mamsina kana. Chamba pane kuti tibatsirane tuonesane. Pesa wanga chamba atofa futhi kuona kana musadare. Wanzizo. Kana. Ngatuonesane solution yekuti titese. Ayo, nditerere. Ona rububuta. Mira chikeba. Ona mawana Zizo. Ona kayo. Yes guy. Banorema. Yevas. Kuna machingo imboterera zvatutaura kana. Biatimira. Areas iwana anokona kunge balance. Tochi. Kuramba kujonzera mukati. Andisi kumboramba kujonzera mukati. Ona zvakutaura patimba mawa. Wani Zizo, inzwa zvandiri kutaura pana kwete zvofunga ndi kudana nemunhu wangu. Pana apa mahwani wangu, pane zvikuitika musango. Ngori mumwe otibatsirawo. Chitomboterera, mira umbotarisa zvese zvakutarise izvo. Hapana zviri inzwa wangu. Mahwani. Uyu munhu ata mafanizo. Tibatsirewo. Omazi. Wona kayo. Nisha afa apo mai manja. Uya roteta mafanizo. Iwe chaunoziva mune nyoka here muno. Ndakukutaridza kana asikasema wani. Wona mune nyoka yekuti wangu. Uya roteta mafanizo. Saka kwata nyoka. Gwenzera magwenzesa. Teerera zvaitika. Tikutika nyoka yapedza vanhu shamwari. Mafriends angu ese afa wangu. Kushaya kuti pana mundoita sei musikana weko. Ndikutotadza unzi nyoka iri apo iwe. Spirit of Africa, from the waters of Zambezi, this is Zambezi Studio.